My name is Prophet T. Madungwe, the founder of Remnant Desire of All Nations Ministry based in Harare, and the currently Heavily Army Commander. We are based in Harare. That's my name. Alright, Prophet Madungwe grew up in Shurugwi. Ndakakurira kuShurugwi kunonzi kugamwa kuma farms. Ndoka takakurira kuti kadzidzira ikoko kusvika tapedza chikoro. Then I relocated to Shavani. That's our hometown. Ndoka ndakazokurira mchana. Then after that, God sent me to Harare. I was sent by God to Harare, to the capital city, so that ndichitanga kuparidza. So ndopa ndakazochiuya kuHarare at the age of 25. Then I came to Harare. Then I started the preaching. But I grew up preaching. I grew up in AFM and ndakutanga nhasi kuparidza. Ndakatanga kuparidza at the tender age ndichiri mudiki kusvika ndasvika nhasi. Alright, saka pakuparidza baba tingati itori calling pazinya kuti makasvitira chikoro. Alright, inini I never went to Bible school. I went to Heavenly school. And ndinoenda kuchikoro chepanyama inonzi theology kana chi ndakaenda ku Heavenly school. But atingati I was called at the age of 4 years. Ndopa zvakatangira ndopakatanga the journey, but ndine ma stages ekuzoti like a prophet, vanonzi kuti Prophet Madungwe. Ndakazoita, that was 2010. That was a inonzi confirmation kuti ndakazoitwa confirmed kuti I am now a prophet. Heavily Army Commander ndakatanga ndiri the deputy Heavily Army Commander. That was 2017. Then 2022 ndobva ndazoitwa the Heavily Army Commander. Saka ndaizokwira nema ranks nekuzodi, but 4 years ndopatanga the spiritual journey. When the angelic visited me, ndikaintroduced with the spirit world, ndopatanga the journey. Bandazotango kukwira nema ranks ma offices achizosiyana siyanawo. Alright. Okay. So ipapa voda kuti munyatsotitsanangurira zveHeavenly Commander izvi. How did it come kuti imi muzosvika pakunzi maHeavenly Commander? Sei mamwe maprophets pano vari muno muZimbabwe vasati vasvika parengi yamakasvika? Alright, zvinoita ndezvekuti vanhu vanochidzwa zvakasiyana. Like Moses was like God on earth. Moses from the Bible. Saka vanhu tinoshedzwa zvakasiyana. Umwe anoshedzerwa zvakati, umwe anoshedzerwa zvakati. Saka toona kuti ini ndakashedzwa for ma spiritual battles. Saka nenyaya ma spiritual battles zvazviri necessary kuti ndipinde muHeavenly Army, because awiti ma spiritual battles usiri muHeavenly Army. Saka at the age of 4 years, one angelic visited me and I was introduced to the Heavenly Army. Ndobva ndangoto I was just a soldier from 4 years kusvika 2016 ndakuma 30 years. Ndaingori just an ordinary soldier. Ndichiona zvinofaitwa sei, ndichidzidziswa nyimboenda kuHeavenly school, ndichienda ndichidaro. Then ndobva ndazosvika the deputy Heavenly Army Commander through my loyalty nokuona kuti zviri kufambiswa sei nekuteerera kwandaita. But hatifi tafanana, vafundisi takatosiyana. Ndiri the Heavenly Army Commander, ndiri a prophet. Umwe anoita zvanoita healing and deliverance, umwe anoitawo zvake. Saka takadesignwa zvakasiyana, but ngoti yangu it's a special task yekuti ndindega ndakapiwa. Sezvakaita Daniel kuti ndiyakapiwa the special task. My spiritual father akaenda kuexilic, vamwe vanaenda kuexilic. Saka ndokusiyana kwema prophets. Tinoshedzwa same God but tichifunctiona zvakasiyana. So pamunomboenda kudenga unoita zvekudaidzwa here kana kuti ndime munotorequesta kuna Mwari kuti ike zvinezvi ndakuda kuenda kana kuti chii chinenge chaitika, ende munoenda muri in what form? Alright, ini ndinoenda in different forms. Zvinodependa. Heaven I enter through inonzi kushedzwa kana to be called or ndega. In the office of the Heavenly Army Commander ndinoenda every day, because ndokune the office ye the Heavenly Army Commander. Kwa ndinoona the task yekuti nhasi foita chakati nechakati. Saka when the day start ndinoenda heaven first ndozodzoka. Saka every day ndinoenda heaven in the office of the Heavenly Army. Then in the office of my special meetings, sekuti tikadzoka mukanzwa pachinzi back from heaven, God's visit, yava inonzi a special program here that people, it's not for me. Ndeyekuti ndinoenda ndoita zvekuitwa invited, toenda tonoita ma meetings nezvi zvatichitaura, tototaura chantaura zvakati nezvakati katadzoka tokuudzai. Then let me explain kuti how do I enter heaven. I enter 3 things andoshandisa 3 ways, but yekutanga ndakangoita ka1, that was 2016, my first entry of heaven. 2016 1 January ndopa ndakashandisa that one ye transfiguration yekuti the same body inochinjwa yopinda ku spiritual body ya Matthew chapter 17. Jesus was transfigured. Ndoya ndakaita ka1 ndikaenda first entry, because that was the first entry. Then third entry ne fourth ne fifth, because I have visited heaven unaccountable. Saka
mamwe acho 2 ndowandowanza kushandisa ndowandoshandisa inonzi disappearing and appearing ndekuti disappear pano, then you be in heaven, then pano pawaitwa inonzi replaced by the angelic, toswapa inonzi swapping with the angelic, yekuti inini ndinodisappear pano ndoenda in heaven, then the angelic yangu, the guardian angel yakafanana neni yobva yava visible, zvokuti ndikona kuita 1 week ndiri in heaven, vanhu muchiti tiri kuona prophet Madungwe vari panyika, but prophet Madungwe vane vasipo because handifaniri futi kushaika on earth. Saka the angelic ndo inenge tinenge tangoiswapa indodisappear ndoita reappear in heaven, then the angelic you are visible, zvoti inenge chitongova sezvandiri sezvinonzi in the book of Acts, ndiani kwagogodza pamusuwo kanzi aiwa haisi ngirozi yapo yapita iri because zvainyaitika kuold testament ndo vainyaudzisa the Israelites kuti angel yemunhu inokwanisa kutoapia mototaura nayo, kanzi aiwa haasiye ndiye Peter wacho auya haasi mutumwa wake. Saka that is the method imwe yandoshandisa. Then number 2 yacho is a spiritual one yekuti I split into 2, the spirit man and the physical man. Munhu ari made of 2 people, the spirit man and the physical man. Ndino zvava nekuti panofa munhu andi mune muchiti nyama kwayakabva ndo munhu the physical man, mweya the spirit man moti mweya yangaudzokera kwawakadzokera nditika. Saka zvikabatana it's now a complete human being. Saka ndinosplita. Saka ukaita zvokusplita usinaita zvokufa unenge uri able kuita zvaunoita. Saka ndosara ndichita zvandiri kuita zvese ndikuita zvandakaita sezvakaita Elisha anoti zvinonzi Naman auya, Elisha akaramba zvipo, then Naman akudzokera, Gehazi ndokubva atevera, then Naman pakazodzoka Gehazi achizoti ndatora zvipo akazotevera Gehazi. Elisha akati my spirit was with you, kurati Elisha anga aroko, but the spirit yake, the spirit man yakasplita ikanoona Gehazi achitora the corruption mari yakatora. Saka ndo the second way andinoita. Saka chandiri kuita hapana chinyuwani because handisini ndakataka the Christianity yakatangwa nana like vaiona umwari vamwe enda kudenga like 2 Corinthians chapter 12 Paul achiti I was caught in third heaven kwaona zvakare. Saka tine magenerals aenda kudenga nenona nhasi ndichiri ngoshandiswa mwari zvaingoshandiswa kuold testament nekunew testament vanapo vana Daniel is the same zvichiri ngoitikawo pandiri. Saka I enda heaven nenzira 3 dzandataura idzodzo, but 2 ndo dzandonyanya kushandisa. Yetransfiguration yakaitika 2 times, the first entry second entry of heaven, then pamwe pacho ndo yayo ekusplita kana kuti tinoswapa with the angelic. Yes, a Prophet Madungwe is a married person in a family, but although zvangu handinyanyi kureleasa more information because according to the spiritual laws handibvumidzwi kureleasa any information about me kuti anozonzi hani mukadzi wacho, but I'm a married person, ndine mhuri, totoriwo nevana vakati wandei zvavo handikwanisi kuzotaura kuti vangani, but I'm a married person, I'm a responsible person, ndotokusoro nefamily yangu, ndotodiwo, I'm a married person. So mai kumba pamunombo disappear mai vanenge vachiti baba vari kuti vanonzwisisa here the transformations which are happening in your life? Ya chinoitika ndechekuti ini ndakaroora munhu anonzwisawo the spirit world. Munhu asinganzwisi the spirit world anenge achiti kuna zvakadai akuti zvakati, but let me explain my 2 ways andati first entry yakangoti kaka 1 yekuti ndakaita transfiguration ndobva ndasheka panyika for about hours ndobva ndadzoka, nesecond one then mamwe ese andoshandisa ndendiripo panyika but ndisipo. Zvana kuti kana ndisipo angelic yangu ndo inondirepresenta, kana kuti maduties angu ese anosara achitwa by the angelic. Then ndikasplita inini the spirit man inokwanisa enda kwese kana kuti say I can be here but the spirit man iri as far as UK ichita zvairi kuita, but inini the body ndendiri pano. Saka the family hapana painoshaika, hapana pekuti panonzi ndashaika kuti ndite my responsibility as a father kana kuti vakati todawo chingwa ndinenge ndiripo, but the difference iripo ndeyekuti vanozvinzwisisa zvokuti kuheaven kunoendwa munhu anoshandiswa naMwari, munhu anoona Mwari, munhu anodai, munhu anokwanisa kupushwa promotion by God to be in the heavenly army. Vanozvinzwisisa because munhu ari a spirit filled woman, munhu ane mweya waMwari, saka anozvinzwisisa. Saka ndakatorawo munhu kuti anozvinzwisisa kuti ndino operator sei, because that's why mjona mwenda ku FM mwenda kupi, because vanhu vanonzwanana that level ravo handitika. That's why vari muchechi imwe chete, because kaona uchiuya kuchechi kwedu tiri kunzwanana handitika. Vanhu vekuchechi kwedu ndo vanotinzwisisa, saka vatinofamba navo even my family nevanhu vanhu vanotondinzwisisawo. Saka hazvimbotipi dambudziko, but kana usiri wechechi yedu hazviti kuti utinzwisise nochiti kuna zvinhu zvakadaro, because ndosaka because machurches anosiyana, because malevels emwe anosiyana. Vamwe vanodya mukaka, vamwe vanodya mabhonzo, as Paul says in the Bible kuti vamwe they've matured zvoti vakudya mabhonzo spiritually. Saka
takura kuti tine magrade 1 tine magrade ichi, saka isusu chechi yedu tisu magraduates chaiyo saka mamwe machechi, saka ukaona munhu achiti Prophet Madungwe zvarutaura hazvisizvo, ziva kuti igrade 1. Saka chechi yedu tisu magraduate vanhu takabva like kunana UZ, handiti tisu ndakadzidza chaiko, tautaura zvemweya tisu maseniors acho because tinoshandiswa zvemhando yepamusoro. Saka vese magrade 1 maform 1 maECD vanachiti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ivo vanhu vekuti vakadzidza kusvika palevel rangu spiritually, saka we understand each other, but variwo pasi pedu they do not understand us. Okay, so talking of your church, ichi chenyu yakakura sei uyezve mataura kuti vanhu vese vanokunzwisisai, ine vanhu vakawanda sei chechi? Alright, church yedu isusu zvedu we do not count about numbers much, but we are based in Harare, but people they travel. Mwana bablawa ombouya saka azokwaniswe every Sunday, mwana ngari ku UK ye online yakanyanya kukura because tinobata the broader way munhu weshe ari the whole world anokwanisa kujoina. Tine ye online yakakura because munhu wese chero ari kubhindura, chero ari kupi anokwanisa kuti everyday anenge achiona ma-updates, but ye physical iri based muHarare haikwanisi kuti number tingapa because depends nekuti zvavanoti kana iri conference tinoiplana inenge ine vanhu vakatowandisa because tinoita unganidzano vanhu vese vari kunze vachiuya, then mamwe maminors, saka zvongosiyana nekuti iconference here ichi, but vanhu tinavo, but isusu we are not kana tiverenga vanhu kuchechi kwedu hativerengi vanhu vaatenda, isu tinoverenga the Bible says pane vaviri kana vatatu vari kuita zvandinoda muzita rangu. Tinotaura kuti alright, pakaita vanhu 1000 vabhilivha kana kuti vari kuita zviri kudiwa naMwari vangani, vakaita even kana 10 ndo yatinoti chechi yedu, ndo vatinoverenga. Hativerengi munhu angouya kana kuchechi ngoti washanya kana kuzobatsirwa you are not a member. Tinotarisa mamembers ari kufamba loyalty with the vision, so ivava havazonyanyi kuwanda, vanenge maloyalties vanenge vari mashoma, ende tine maservices avo futi emaloyalties tozoita yembombera, saka zvine chingosiyaniswa, saka vemaloyalties havazonyanyi kuwanda, but vembombera vanenge vakawanda, online futi yakawandisa. According to your explanation, we are the most favored prophet in Zimbabwe. So how do you relate with other prophets in Zimbabwe in terms of maybe imparting knowledge, since maybe mune face-to-face encounter na Mwari? Alright, in always I teach, I share what I got, or I need authorized by God. So we work with other churches, tema churches, my sister churches, we discuss. Yes, I can say I'm most highly favored the prophet as my spiritual father, Prophet Daniel of Old Testament, because it's a continuation from Daniel end time. So it's not the second coming of Jesus Christ. Second coming of Jesus Christ, Prophet Daniel. Revelation achizoipindira zvakare inobva ndazoitora, saka ndapa third sezvakaita kuti Jesus Christ, then maChristians the Holy Spirit vachizoita continuation, kana sezvakaita another spirit inoti Elijah, Elisha, John the Baptist, inonzi if you believe John the Baptist was the Elijah to come. So ndo zvatinoita, saka isusu yedu partner with Daniel, from Daniel John the Revelator, Prophet Madungwe, saka ndo zvinoita highly favored because akatanga Daniel was highly favored. So Daniel aingoshare kuti ndakazoonawo zvakati nezvakati achitaura zvinhu zviri deeper, saka chero neni because that calling is the same calling. Aona Daniel of Old Testament, aona Prophet Madungwe, aona Prophet Madungwe, aona Daniel, saka that's why ndiri very complicated. Daniel aiona zvinhu zvekuti even muBible ndo zvinhu zviri very complicated, saka even chero neni even Revelation ndo zvinhu complicated books, saka even Prophet Madungwe, saka those three parts they are very complicated. Saka tinoshare sezvaita the book of Revelation and the book of Daniel kuti anotry kutsanangura zvaari kuona, ndakazoona zvakati ndikazoona zvakati ndikazoona zvakati ndikaona heaven yakavhurika, saka tinotry kutsanangura pama platforms edu, even vamwe tichimitawo vamwe havatinzwisisi vamwe vanotinzwisisa, but we are sharing our knowledge, even zvimwe zvavasingatozitoa zvatora kuti pamuri kuti zvakati zvakati apa zviri kuda zvakati zvakati, kana kuti heaven has said this, God has said this direct message. Tine vanhu vakawanda vatinoshare vatotodzidza, so even vamwe vasingai kuchechi kwedu vatinongoraisawo kuti vazivewo zviri more deeper than the Bible, even zvimwe zvinhu zvinodarika the Bible. Okay, so tichitarisa the current situation yekuti around the world there is sprouting of prophets, and some of them vanozoita tunyaya tunobuda. Following your page recently, makaposta pa page penyu mukati maamuri kudenga mukaona TB Joshua vari kunzvimbo yavari, mungatitsanangurire kuti makaona vari kupi uye chii chachichitika pavanga vari? Alright, chekutanga ndoziva kuti vanhu pane mafake accounts vanhu havazivi. Pane yenzi I went to see Prophet TB Joshua. I never said that, that's fake account. Inini
yes, I can meet anyone I want because paradise iri third heaven. But pakaita nyaya TB after the documentary, ini chandakangotaura ndakataura kuti because Mwari pakaitika nyaya God go back to his word. Mwari vanosvita muranda weshoko ravo. Saka paitika nyaya yekuti pakaita allegations pakati zvakati. Yes, we had a meeting. Tikaita meeting in heaven tichibvunzawo kuti munoti kudii, but Mwari vanongopindura chinhu one ngoti there is no one who is perfect. Even I wrote it in the Bible. There is no one who is perfect. It's like a human being can done everything. No, but Roma verses atakavhurirwa kunzi Jehu was my servant ndakamutuma kuuraya Jezebel akaita the mission, but haana kusiya mabasa ake ekunamata zvifananidzo, which means akaita mission but akaitawo zvaanoita. Saka physical works nemabasa nema spiritual works hazvisanganiswe. Saka munhu akagona physical work, even akanzi ane zvaakaita physical work, haana mhosva pamberi paMwari because akagona basa. Sezvinoita presidential pardon kana kuti automatic level entry. Automatic level entry ukaisa mota kubasa raMwari ikashandira basa raMwari ino erase mabasa ako ese. Saka spiritual world, spiritual works ino erase physical works. Saka according to God anonzi haana mhosva because it was clear kuti hapana mhosva because nemabasa akaitira Mwari ese aya anonzi hapana kana. Saka it was blank, which means he is perfect before God. Saka even wakazviita, even usina kuzviita, anenge achingonzi ari clean. Saka isinoti so he's a man of God. Allegations remains allegation. Kana vane the truth vanokuenda kakoti zvonoproviwa. Hapana munhu kana zvisina koti mukati hatifite gamuchira zvakadaro because it's not the Holy Spirit. Dai zvakaitwa by the Holy Spirit what it's the truth because the court ndio inopa kuti yes my allegations they are true. Because munhu akanokuisa ma allegations yake koti yozoti hakuna this allegation. Saka TB is a clean man. Munhu aishandira Mwari, munhu aishandiswa naMwari, but mabasa aya vanhu vari kungomupomerawo zvavo. Kana pana aneti akazviita aiwa ngakontinue anoprova kuti ndizvo, but isusu tiri kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Those are just lies. Even the Nigerian president akati hakuna zvinhu zvakadaro, they just lied. Because chakaitika ndechekuti vakatsvaka munhu anonyanya kuzikamwa spiritual, ane vanhu vakawanda kana kuti anonyanya kubhelievha kana kuti akanyanya kushandiswa naMwari zvakanyanya, kuti iye munhu akatanishika, tese tatanishika because vanhu vanenge kunzi afundisi vari kuita zvema small house mumachechi zvazodai. Saka so that vanhu vasabhelievha. Ndo the mystery behind that documentary. Satan ari kurwisa. Saka anotsvaka vanhu manyuzi vavota zvimadocumentary zvavo vachingonyora vachingotaura because tikataisa vanhu vakawandisa paipo vanyoziva kuti even TB Joshua wacho nezvaanga arika vamwe vanhu is not his type zvokuti ungatozonzi avinga this type. Because ukaona a prophet uchinzi avinga munhu at least pane imwe unoona kuti hazvisho unongobhelievha kuti ane type womaitiwo munhu waMwari, temptation. A righteous man falls 7 times and wake up 7 times. Saka anoona kutozviita futi munhu waMwari, but it does not disqualify him to be kunzi asiri munhu waMwari. Solomon akatora Solomon anga ane 700 macocabytes. Chinonzi macocabytes zvife handiti 700, but he was a friend of God. Ndiye akavakira chechi. Saka even kana akatozviita TB akona Mwari zvakana basa rese because Solomon akatora nezvife chaizvo handitika. But pani panozongotarisa zvimwe zvokuda just unongotarisa wega ngona kuti nezvazvine munhu mari dzadzina TB panongonyazona kuti varume chero kunozonziwo munhu azongodawo nozona kuti zvimwe zvanga zvongotaura ungotsvaka news chibozi vanhu vanachira why vasina kuita documentary kuEurope hakuna machechi but vari kuda kuAfrica. Saka Africa tikutira kudzikisirwa kunzi kuAfrica muri kudai vafundisi ndimutsiri vafundisi ko ikoko havana zvavari kuita ndikutona maskandal haana zvakamboita TB because he was a man of God. Kana akazviita futi hazvina basa because a righteous man falls and wake up 7 times. Saka anongoregerwa. David akatora mukadzi wemunhu, Mwari vakasvika vakati wakaregere kundikumbira David. Ndi Mwari wataura naDavid kuti wakaregere kundikumbira, handiti mukadzi wemunhu. Saka kurati Mwari vakati David dai ukandikumbira ndaikuitira plan handiti kuti utore mukadzi wemunhu iyeye. Kurati Mwari supports more basa rake. Noti zvimwe zvose hazvina basa. Zvava nepresidential pardon. Chero kanzi wakauraya vanhu 20 president akati uda ubuda hazvina basa rese. Saka zvimabasa hazvina basa. Tipindi denga nemabasa but inopinda nenyasha dzaMwari. Saka nyasha dzinongoti muranda wavo. Saka TB is a servant of God. Regai kuti vanhu vanoda kutanisha Africa, vanoda kutanisha Christianity kuti musatenda vafundisi venyu. That man he was used at kwanza kuwana maprophets akaita sana TB Joshua are very humble, anoshandiswa naMwari zvakaita sezviya pageneration yedu. Maybe tingatomuisa in the class of William Branham, the late US prophet, but ivo vanoda kutanisha vekwedu ko vekwa vana ngavanotsvaka kavana William Branham kuti 50-50 munoda kashandiswa zvakanaka kuAfrica ndiyada kutanishwa. Even munoti nawo maprophets vese vamuri kuona they are prophets of God. Isusu anani andingazonemini mazita but they are prophets.